panapo pari kunzizvo inodiwa kudarika nyaya yekunzi makapuma vakomana ava kuti vakakubirei mapoteto maybe mungati parakazara ndinitsanangura poza watotaura ka kuti kwapuma pamusoro yevadari inini handisi kuziva kuwapuma kwacho ndakawapuma sei. Ivo ndivo vangatotsanangudza kuti ndakawapuma mapumbanei nekuti handina nyaya navo, handisi kutaura navo. Saka kupuma kwacho ndokwanida kunzwa kwavari ivo wanyakupuma izvozvo. Nekuti inini kuya kwandakaita ndakabewa ndisipo, ndakabva kuno musi wa31 January ndibva ndaenda Rwanda. Saka ndo musi wasara uchibewa munda mangu. Kuya kwandakaita ndakasangana nawo asi hapana akataudza. Takangopfuudzana. Maona. Ndasvika kumba ndakauya musi wa4. Handina kuenda kuona kumunda, ndakazoenda musi wa5. Ndasvika munda mangu ndakarwadziwa. Madare na chief ndakarwadziwa. Ndakanza kudedera ndiri munda mangu kuti shuwa here apa ndairi mandiri kurwara nyama dzangu hadzina kubatana. Ndikati shuwa here munhu bva waya kondibira, ndakataura ndiri munda mangu. Vaya kondibira here ndikuti ndopanchawana sipo ndopanchawana chigayo. Ndikutotambudzika. Zvakatofurikidza. Handina kwa kwandiri kushanda. Saka munhu bva waya kondibira shuwa. Munhu ayaba munda mangu achazoya kundifugamira achiti ndii ndakaba. Ndomuromo ndakataura hana kutaura zita remunhu. Ndakangopopota ndiri munda mangu. Ndibva ndadzoka kumba kwangu. Saka handisi kuziva kuti kupuma kwacho ndiwo achatsanangudza mapumhire ndakawaita. Ukumana iri kutaura ya pamusoro changani pamusoro yedari mwedzi wadarika uyu ndofunga ndaive ndiri pamba pangu apa ndofunga mana 4-5 ikoko kumurungu wangu akauya pamba zita ndeni Kembo. Auya kudaro tivangofuma kuratidzana makusinisini kufuma kuratidzana basa rakanga andisira. Tapedza kuratidzana tapamba paya paya achibvagara padanga rembudzi murungu. Ini ndichiita zvekubika ndiri mukitchen. Ndo pavakatanga gogwa vakuita sei popota vari mugadheni mavo. Hai padhuze nepadhuze waitanga kupopota vari momuya ndichingopinda mukitchen ndichibika ndichidii ndo pakandidza murungu nhingi yapana chii chakaitika pamhira ndikati apa ndakanzwa pakabiwa chii mbatata mataurira vari kuita gogwa vari kutaura sekunguta kunge mbatata dzacho ndisi takadya papi pana ndopa ndakati mhino pamwe vanogona nekufungidzira kwavari kuita asi nini anosvika upi anosvika mugadheni mavo kana kupinda mugadheni mavo. Murungu akati weraiti but sei vari kubva vapopota zvakaitika zuro here zvinhu izvi kumanheru. Ndikati kwete zvaane nguva zvichiita sei zvichitaurika. Ndipo wakati weraiti tichazonzwa nekufamba kwechii nekufamba kwenguva ita hako zvauri kuita ndichiita zvandiri kuita hapana kupera 10 minutes murume wabva adzika futi wakati makadiko baba tikanzi hatitiperi makadiwo tiri nani tanetseka nadzo mbavha idzi zvikati mbavha dzacho mukudziziva here zvikanzi hatisi kuziva bhoyi dziri kutibira takadii takarara zvikanzi zvikanzi wafanira mazona vasoda kushanda asi vanhu vava vachaita sei vachabatwa zvikanzi tanetseka nadzo mbavha idzodzo wakwira kudzoka musi 11 February apa shamati toda kuita zvinopera uri kuti nyaya unoiziva here kana kuti hauizivi in short? Handiizive. Okay. Alright, koferemba kana inini ndinofamba nebhasikoro famba kwandira nebhasikoro ndinofamba ndichienda kumashopu kana ndinotenga salt ndotenga salt ndodzokera kumba. Saka mbuya wari kunzi wakataura nyaya yekuti vanofamba nemabhasikoro vakomana iwavo ini handifambi nemunhu ndinofamba ndega nebhasikoro. Saka tiri kuti nyaya unoiziva here kana kuti hauizivi? Handiizivi.
Asara ndio ndimafu. Nyauna zero. Saka tubvunza paipopota mamawo panapo akambopopota ere ibvunzo kadoti asanganisa sara kumukati Ya inini ndofunga ndasangana musi wa 11 February. atora pawaipopota wati pandidzoka waipopota murume wacho akazouyawo panapo akambunzwa ere kana kuti wamutaura kuti sara kumukati Zita rangu havana kuripinza mukati, asi pati asangana pamatsika handiti ndofunga vanga vari kutaura nemuzukuru wavo indi ndakamira pasaidi vakati tonida kubirwa nadzo mbavha idzi vakatarisa inini. Sokongoda kuti wadzimire. Saka wachitaura sekudaro ndopandakati weraiti zvino uri kuona muzukuru wavana mubvunza ndikati weraiti ko vanogoda kuzvitaurira panapa parodhi vakadii kuya kupi kumba kwenyu. Ndakabvunza muzukuru wacho ndokati ndisitotomboziva kuti zvakaitika rini zvauri kutaura wabva usangana neuyu pane mashoko avo akataura zvimamwe. Sakataurika mashoko ekuti chii? Ndasangana nawo pagedhi pamusiri ndibva kwanechondo ndoti ndipinde pagedhi wasangana naikiribhaibho kanzi nekiribhaibho zvinhu zvakadaro ndichaomba kwenjiji kanzi ndaikupi takatorwa nadzo mbavha idzi apa ndiri kupfuya pagedhi vanavo nepanevanhu vavo ndakadiwa nadzo mbavha idzi panavo ndakavapindura ndatopfuura ndatokwira kwene. Asi mimi ni mhaka yeyo muri kudzimu kuti mbavha yemusinawo kuda. Kunyangara kuupenyu. Nekuti zvakawanda zviri kuitika mumaraini zviri kungonzi ndiwo wakamana wapi. Ndimegere wakomana mumaraini. Saka tiri kushayazva kuti zvinhu zvacho Hati ndimegere wakomana mumaraini. Saka nemhaka yezviri kungonongedzera imini. Ini kunda kwangu kwakabiwa futi mapotatoes akacherwa futi. Saka ndikutofunza pamwe ndimo makadini kuti because bhutsi ndakaiona bamunini bhutsi iyi bhutsi yacho iyi ndiyo yakachera munda mangu. ini kwete wanongana wane bhutsi dzakadai. handizivi dzimba dzevanhu ini ndine yangu. Batika wakomana chatiri toda kubatsirana ndechekudai mumwe munhu anogona kuwengo wacho handitika kungonzi uri mbavha kungoonekwa uri munhu uri kungotenderera hauna chauri kuitawo kana kuti kuipa pafesi kana munyama jambwa chairi zvinoitika handiti bati wai zviri kungoramba zvikutenderera kwamuri muri kumbozvibvunzawo here muri kumboenda here kumbopumwa mhepo iyi kuti zviri kuramba zviri kuitika kozi muchatemwa wakomana Muse musangano mamutaura futi nezvenyu ndandisipo but ndakatozvindotiwa pamusangano wakataura nezvenyu zvisikaita kumashoko. Ya chinoitika vamwe vanotaura handiti ndosaka tauya pano kuti tiite sei tichenesane navo vanhu vanongotaura mashoko api iwani. saka muda kuchenesa nawo kuchenesa nawo muda kupinda mune zinata here muda kumwa mutei here muda kuita sei tinomwa muteo asi munoziva kuti kumwa mutei mombe muna here mombe kumwa mutei mombe munosungira mombe apo mupinda mutei bhosi kana muri kupinda mutei bhechi bhechi hatinoziva ibhechi bhechi yekuti ini handina kuita iwe kuti wakaita saka munosungira mombe ichabuta kai wakamutamba chabuta iya yekurova mari ichienda mudenga wokwibidza nezvokudai ibhechi bhechi yamunenge muri kuita saka munayo here mombe chiremba aripo munopinda mumutei umbo chiremba aripo munayo here mombe mosungira pomupinda mumutei inini ndave ndichitoti ndokwanisa kuenda kumushando unotaurana namukoma kuti ndo nyaya yaita sei ndo nyaya iripo mukoma wangu mombiwana wakakunyima iwo kuno kuiri kudiwa bhozi kuno kuti kakupinza mumutei kana taakutoida mombe yacho saka ukazoenda mukoma akakunyima haisi yako kai ndeya mukoma unosvika mukoma wobva handidi zvipedze nyaya dzako ega kwakudini ndinotaura ndokwanise kunzwisisa imi mama wacho muri kuti chii Mari kana kutonokwana munhu ane pachitombodigana muine mari inokwanisa kuti patengwe mombe munokwanisa kuti mupinde mumutei uyezve
muteyo haumiriri kuti utaurirwe kuti wokumbirira kune umwe munhu asi haabvumi nawo iwe. Anoti iwewe zvipedze wega. Unless wamisa mulungu wako akanga ari kuzviona akanzwa wokwanisa kukumiririra kuti ndinokubhadharira mombe iyi. handizvi mai mamene pfungwa tifambe. pamusoro inini ndofunga zvavataura mazvinzo apa handina kudo mazita ravo. Handisi kuziva kuti muteyo wacho wada kumwira inini here, ini handina kuwapuma. Takasangana munzira zvamunzwa kuti zvemuzukuru izvika. Muzukuru wangu wachanga naye. Ndibva ndati muzukuru hauna, iye anga atopfuura nebhasikoro, anga asiri padhuze neni. Akandopfuura akandondinyarira. Vandati muzukuru zvousina kuya kuona kuti sekuru aurayiwa, handii kana wabiwa kuurayiwa. Manzava ndakazvinza sekuru. Ndikati mbavhadzi nembavhadzi dziri kutibira idzi. Saka ndataura munheri, kana ndati mbavha, ndataura zita remunhu here apa. Uri kunzi pamatsika makataura makadzitarisa. Anga atopfuura nebhasikoro. Maifana kudzwinya here muchitaura. Apozve. Apa anga atopfuura nebhasikoro. Ndikuti mbavhadzi, handina kududza zita remunhu, ndangoti mbavhadzi. Ipo pari kutaura uyu mafuva ari kutaura kuti akataura namai Nyagato wekumusoroku. Mai Nyagato ndakati muningi hauna kunzwa kuti ndakabirwa here. Handisisi hana ambozviziva. Ndikati mbavhadzi iri munodzarura ndakabirwa apa mbatata. Ndisitoripo. Ndikungotaurawo. Saka ivo vakanzwa tisi tikuzwa. Wanyumwei? Uri kunyumwei? Ndopa nenyaya. Wanyumwei ini handina kutaura zita remunhu. Handina kutaura zita remunhu. Saka pakajeka. Amene muri kuinzwa Kuti hanzi kana wabiwa nyarara usataurepo. Ndizvo. Saka imooko manaka kunzwa zvotaurwa namai. Mai vari kuti handina unongedza munhu. Vekutanga matauriro aita uyu mai vaipukuta uri pamba pavo kuburikidza nekubirwa kwavanga vaitwa vachirwadziwa. Havana kunongedza munhu. Vakataura nemurungu woyu kuti mbavha idzi haana kutaura zita remunhu. Handiti umwe ukanzwa achitaurwa namai Nyagato umwe achizwa pamatsika zvichitaurwa. Handizi kuti mamuda kuti mai wataura wakadzwinya here ava zvomuruto wanzi wakanga wakatitarisa uchiti mbavha idzi. Unogona kusvika tikutaura nyaya yedu ukauchipfuura tinotarisa. Kuti hatisi kutaura iwo. Saka isachifunza pamwe mai wakakunongedzai kuti ndimi madini maba. Kana makangonzwa uri kutaurwa imi mobatikana henyu kuti pamwe tisi tutaurwa nokuti tisu mbavha hatichazivi. Saka ngatichipedza nyaya yenyu tingaswera tiri panapa. Mati muda kundotsvaga zvinhu zvokupinda mumuteyo handiti? Saka tokupai nguva yakadii? Bhozi hatipindi mumuteyo zvinhu izvi zvepasina. Hatikwanisi kupinda mumuteyo zvinhu zvepasina kuti zvinogona kutadza kuzobuda. Chiremba anenge ada kubhadharwa zvese. Isu sedare tinoda kuti mubhadharewo because mukabatwa muine mhosva yekuti makabashiwa muchabhadhara maichivenga muchabhadhara kudai. Takada kuti tiwirirane kuti tokupai mazuva mangani mundotsvaga zvokuti mumwe muteyo. Ya izvozvo zvinenge zvakajeka tiri kuzvinzwa. Kujeka kwacho zvinoda mupinduro. Ndizvozvo ndozvandinoda kuti ndikwanise kupindura ipapo. Tipindure. Ndofunga isusu kudzoka kwatichaita funga kana kumanheru togona kudzoka tichipa reply. Kuti madini umwe neumwe nezvaakanditi because mukubvisa munhu wanika iwe rubvisa yako rubvisa yako rubvisa yako anditi umwe neumwe akazvimiririra tiri kuitana. Musafunza kuti uya rutaura zvemurungu mati tiri kukavhuka tese. Umwe neumwe ari kuba pakasiyana. Hamusi kuba mari muchiisa muhomwe imwe chete. Saka iwe unotsvaga yako uyo tsvaga yako tsvaga yake manheru memwe utipa feedback kuti dzapo todaidza chiremba mumwe muteyo. Asi anenge aruziva kuti akabanga agara uya nhama dzake dzinozomutakura. Makamboona zvinoita muteyo? Makamboona zvaunoita here? Kana makazviona zvakanaka. Asi kana waruziva kuti wakaba woita make sure kuti paunouya kumwa muteyo wauya nhama dzako nebhara kana nechikochikari kuti wazokutakura. Nokuti ukamwa muteyo chokwadi wakaba ubvi panapa uchifamba. Kana uri muteyo watinoziva. Saka mino wadari towapaka nguva sekutaura kwakuita. Tinoda kuti tizive kuti imimi kwamuri kuda kuenda makakwana ndizvo. Makakwana. Hamuna kuita ba nawi yekuti kuri kubiwa hongo. Asi imimi muri kutaura kuti handi imimi makaba. Yes, izvozvo zvokuita. Ende chandinoda kuti muzive ndechekuti kuuya kwamaita kudare
mauya mine fungidziro kuti mai avo akakupumai mai avo anokupumai kuti makanzwa mai avo achidini vachitaura. Asi dai mai avo akakunongedza iwe Feremba, dai kuti akakunongedza iwe Feremba kuti Feremba ndio akaba kumunda kwangu, mukamwa muteyo mukarutsa, mai avo anofanira kukuripai. Handi munzwa? But apa hamuna kunongedzwa namai ava kuti ndimi akaba makanzwa vari kutaura. Saka mai ava hawana mhosva against imi, but imi muda kuzvichenesa sematauriro maita kuti toda kudini? Toda kuzvichenesa. Nekuti ini kana even kumunda kwangu kwakacherwa futi mapotato. Saka zvoroti wakachera kwa mai ava ndio vari kufambira minda yese vachidini? Vachichera. Saka anenge atozvimbirwa zvinhu zvatotibatsira. Ende mutemo wemuteyo ukamwa ukazvimbirwa kuti urutse kungawareurira. Saka ndo panichazonzwa uma kutaura kuti ndikumunda kwangu makasvika. Kana muri mumakaba. Aiwa, zvinhu zvakadzeka kana zvakadaro. Iwo kuti vanhu dzavana kuti ndinodhira chipanga ndibva ku ndakapfuura ndakanyanya pawacho pasangana namaikiriba idzi ndopota nhadzo mbavha idzi mwachadzisimo kumhoresa ini ndini andisino kumhoresa pachimusi wacho. Uyu wakangotadzawo kumhoresa ni mhaka kana wanga usiri mbavha. Magara makore samumhoresa nei? Nawo tatisimhoresa mudhara. Saka kuti muzotange kutadza kuzomhoresana zvakabvepo. Pane kuti umhoresa munhu kaona munhu aufinyanisa unhu. Ndinyei. Ndikona ikomana idzi. Ukaona iyo chinhu mai mataurira wakapera kuitayo vari kutaura nomukadzini mako. Imimi mamoya bvazvakusvinai. Imwe musina nhano dzemuri kuita. Saka pane pamafunga kuenda pekuti muitwe zvemuteyo kana makwinya kwinyai. Ndakuti handibatikani ngechinhu chandisina kuita. Kana ndabatikana nacho apa kuda kuti imi muda kuti kuzvichenesa mubata shiwa kuti zvimwe zvacho musatitarise mitibata maziso mizokoshomberwa ngemuteyoyo iwo amarunyepera. Aiwa inze varume kumuteo ka hamusi kuenda mbatata dzavo vegaba. Imi kana panapo makachakana munda mangu kana mauye kana mani kana maawa ndio mutemura umwire imi. Asi kana muri kuti hai ukwati nababa takatora kuri kwanhingi kwako. Barata aiwa. But chinonetsa kwavarume ndechekuti ndofunga ndabvunza musina kukwanisa kupindura kuti nemhaka yei imimi muri kunongedzwa muvhireji rese. Vhireji rakwamapeto rino 1/200. Ende hamusimo wakomana varimo. Mune wakomana wakawanda, vamwe vakuru vamwe vadiki. Hatini mhaka yemabva manzi iwewe newe. Ende apa hamuna kunongedzwa, makangobatikana kunzwa zvichitaurwa kunzi mbavha idzi, mabatikana nazvo. Ini handisi mbavha, patotaurwa kunzi mbavha inotaura kuti mhene kuti mbavha ndiani, handisi mbavha idzi. Siyana nazvo. But kana wabatikana nazvo, zvireva kuti pane kari kuseri. Kuti hamaifanira kubatikana nazvo. Wakawanda vanhu vanotaurwa kana even makuhwa chaiwo. Mai nhinga akadai, kana usina kuzviita ndoti ndozvibatire ini ndine nazvo handina kuzviita. Ini naMwari wangu tisi tinozivana. But imi kana vanhu mabatikana zvokusvika kuti mai ava toda kuvasungisa kuti timbavha. Pana kwano kwakatakura mapotatoes. Hapana. Saka makabatikana nei? Chakanyanya bva chakubatai kuti mubva mati ngatitoenda kudaro. Chii imi musina kuzviita? Munoona changamirira. Uyu mwangu akati ndasangana mbuya. Andi chimwe chacho ndabva ndasangana nacho pamatsika apa achina kundimhoresa. Andi ndopandakati inda wakukubva wadai so. Asi imi makazvitengesa mega. Kana muri kuti gogo tambomhoresana nawo, hamuchamhoresani nawo. Chakonzera kuti tiwanze kumhoresana maimbomhoresana chii? Imaimbomhoresana nawo gogo mamuka sei? Kuti sei kumba bho sharp. Handiti apa makufudzana wanga kana mota dzinoridzirana bhero vane dzichifudzana mumarodhi. Dzinoridzana mabhero pepe dzichifudzana handizvoba. Imi hamuchatauri nambuya wasi maimbotaura nawo. Mushure mungapaita kudiwa kwemapotato. Handikona kuti ndo pari kupwititika kahutsi kacho. Ini gogo aiwa chichigo chamarika kana mukasangana iwe ukasangana na gogo takosvika mutombo ndiani papa? Ndini. Ngei utakosvika mutombo? Ngei? Kuti vanhu munhu mukuru mubereki wangu ndichiwatarisa. Maona saka manje wai muri kuti mimi hatina mumhorosa makamumhorosera vhara pakudaira. Inini handina kuzotovamhoresa. Anditaura uyu wakamumhoresa here avhara pakudaira. Yo. Ai, ndiri ndasogomhoresa nawo vamusungwa mwana muchemberi.
ndopana ndimsawa maiza mauya muri ndandasiya kutaura izvi ndandazvisiya saka mhosva iri kubva kuna iwe shamari tatika takabvunza kuti mhai akambosakanisa kana usara kumukateri ukati kwete ba mhai aganda ripopotaka ndikapera ndikupopota kusazwa ndinoda but munorwadziwa ndipamba pangu futi akarimba pake wanga uri pamba pawo ka asi murodi patasangana wanga wasiri pamba pawo but wakana vachitava nemuzukuru wavo havana nijeo zoti vanozondipira maziso kudai handiti mukunzanzi anga adarika ka handi mukunzanzi anga adarika ka ndasina kudarika ndandiri panapa neapo pamberi apo handi iwo muzukuru wanga ari pakati iwo ndiwanga wakutarisa kupi uko asi masaidi atatakamira anga akasiyana ini ndakamira saidi iwome but matora wangu zimbavhadzi ona iwe isusu tinenge takamira zvakaita pamutaro kutaura kutaura tiri wairi paita munhu ari kupfuura kwamucheuka here muchitarisa munocheuka munocheuka muchitarisa handiti munobva ti muri munditarisirei unomutaurira kuti chii unorambidzwa here kutarisa hamurambidzwe saka iwe uri kuti mai avo akachekwa achitarisa waitarisazve kuti ari kupfuura ndiani iwe wari kutaura nyaya dzavo ndosaka ndambokubvunza paipo kuti waida kuti wadzwinye maziso here aiwa wanotarisa handiti asi yatsai kutaura chokwadi pane nyaya yenyu iwo wanga ubvira kutaura izvo zvanditika wakabvira kudai wakakunongedza here wakakunongedza here havana kunongedza kwete asi wakabvira kutaura izvo wakanditasa kudai kana pawanga utaura mugadheni maoka murungu wanga akabvira kutaura kuti mataurira kuti agogo ava auta sekunge mbariro dzati dzakadyiwa panapo ukatarisa munhu zvashata akanga akanongedza kuti una imbavha idzi zvanga zvakajeka izvi kwete kuti munhu ari kutaura ake nyaya aiwa iwe shamari mhai wako akati kuti mafu mhai wako akati kuti nawa mini zvakasoita naye pamo vashupa saka ndikuwanza hayo ndisamese varume tinga maramba kuda kusvika pane nyaya yenyu chaiyo chaiyo ndikuona kuti pane nyaya chaiyo chaiyo muchida kubuditsa saka isu ngatingoitai zvemutero handimati muchadzoka masikati manheru uyai manheru moti pafeedback kuti maita zvii tisvike padanho asi mazvinzwa zvitaura mukova hamusi kupinda namaya muruda kuzvichenesa imimi kuti nekuti kana makuenda pamuteyo munotanga mataura nyaya yenyu yamuri kumwira muteyo ndiri kumwa muteyo inini kunzi ndiri kunzi ndakaba mapotatoes amaichiwenga ubva wamwa muteyo wako handiri munzwa haungomwiba unga mumberi murwizi unotaura ndakanzi inini ndakaba mapotatoes amaichiwenga ndo muteyo wandikuda kumwa kuzvichenesa kuti handina kudini handina kumatora ubva wamwa handiti ka pa5 minutes kana usina kumatora unenge watorutsa handiti pa5 minutes idzodzo kwaona dzapfuura 5 minutes 10 minutes 15 minutes usati wamwa wakutoridza mhezi saka make sure kuti kana zviro zvokuti hamuna kuba kwamaichiwenga mune kumwe kwamakaba stiri muteyo uchadini saka were tinokupai mukana dare haripo nekumanikidza munhu dare riripo nekuyananisa handiti ka saka zvamunenge mada imimi ndo zvatoita nekuti mati muda kucheneswa handiti ndizvozvo tichaita sekuda kwenyu baba kuti tikuchenesei kana zvakadaro zvinge zvakanaka haveni pana chine chekutaura here pamusoro pemhuri tiisununguri uyo ataurise vari kwekupedzisira avo wataura wakataura uyo akangonyarara kubvuma mhosva yake hapana chatambonzwa chawataura ukauya kudaro ukatadza kutaura kubvuma mhosva zvakafanana nemunhu anonzi auye kudaro oramba kuuya kubvuma mhosva ndaida kuzama kuvataurira kuti mombe 3 kurutsa nekusarutsa hapana rifani pamusoro iyi inini handina munhu wandakanongedzana naye inini ndakanzi ndichifamba nebhasikoro handina kutaurwa namai ava ini ndangouyawo kudare kuti ndicheneswe kuti ndaifamba nebhasikoro murodhi ndiregawo nebhasikoro iri kuvhireji handisindega saka wapinda papi wakabvaziva kuti ndini ndiri kutaura wapinda sei aiwa nemhaka iyo wakabvaziva kuti ndini ndiri kutaurwa because ndini nebhasikoro ndakoti rega ndiende kudare nekuti inini ndakanzi ndakaenda kwasabhu ndikasvika kwasabhu tikanzi unofanira kuenda kudare
saka ini ndauya kudare kwasabhuku wakatadzwa ndiani waenda kuti utsvake ndakanosvika kwasabhuku kuchinzi kune vanhu vakapumwa kumashopu kwachinzi nhingi nanhingi imbavha, saka ini zita rangu ranga riripo ipa. Wakapumwa nani? Because mai awa wari kuti kana iwe patataura nyaka patambotaura angauti aiwa uyu neuyu handisi kuzivapo handi mambozvitaura ndati nini wechitatu mukomana ndiani pamakaramba kwangu makanditaurira vanhu 2 saka wechitatu ndiani handimuzivi handisi munyaya dzavo. asi wauya zvakataurwa kumashopu neni vanhu vakaita meeting kumashopu kotinambuyavo handizoziva mune mazita iwo ngoripo ere handisi wakanzwa nani kuti wataurwa master ndakangonzwa vanhu vachitaura unofira unozotaura kuti ndingi ndakanditi iwe wanga ruba iwe ndiani zvakanaka varume tanzwa nyaya yenyu musingatawirirana kuti manheru muchadzoka mutitaurira kuti nekuti mese apa mune nyaya yekuda kucheneswa ndei ndizvozvo saka muzouya sengwa dzamataura mutitaura kuti marongasvi kufamba nenyaya yenyu. Aiwa pakanaka mai mazvinzwa zvatataura? aiwa ndazvinzwa amai mune zvekutaura here? inini zvekutaura ndezvekuti kana wachimwa muteo hausi kumwira inini nekuti ina nhako anongeza saka wari kuzvimwira kuti hausi kuba mumaraini here ndozvauri kumwira kwete kumwira inini nekuti hanako anongeza chete izvozvo handina kumba vanongeza nekuti asika ravo saka ndo pane nyaya chete. Kana baba vari kutaura kuti wakati baba wakataura wakakwazisa semunhu panext door makadiko chef hanzi ndiri pangu makadiko ndiri sei basa zvangu basa racho rinopfumbira sei nembavha dzekuti biradzi zvino yobva wandonyimwa basa kuti ndini ndikunzi mbavha ndizvo here hanzi avhunza katikwatara unga ine katuluti ndo zvazvinotaura anyimwa berende rake kuti nini nechida kuti ndibvunzire nauya ari kutaura kuti akauya kwaSabhuku akauya achiperekedza ini ndikamutaura ndikati iwewe uri kuuya kuzofamba neawa uri kudei pane ava zvikanzi tinofamba nebhasikoro tinofamba newakando vanhu vakationa tichifamba nemabhasikoro tiri watatu saka muutatu hwedu hwekufamba nebhasikoro ndo wakonzeresa kuti inini ndiwerengewo mukati mavo kuti ndiri mbavha awa ndobva wamutidzoka aibva wasara neaho handimwana uya adzoka manje ini ndo pandakazoona kuti uyu mamudzokesa sei Sabhuku handari unzwere ari kufamba nechii ndo mapindiro adi aita handizve simukai tionana manheru sikutara pamai unombera musi uyu zvakanaka isindaruza